Bhodhi yaMiriam Rusike uyo wekushayikira kuMexico mushure mekunge aenda kuAmerica via Darien Gap yadzoswa kumusha. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yaMiriam takamboitaura mune rimwe video tichiti pane mudzimai wekuZimbabwe aigara kuCape Town uyo akaenda kuAmerica via the Darien Gap. Iyo nzira iri kushandiswa nevakawanda vari kundotsvaka asylum kuAmerica inoenda through South America, pamwe pacho pozonofambwa netsoka. Journey yacho yakareba, vamwe vanofamba in like 3 months or so. Akazoshayika kuMexico, guys, anga atosvika. So pakatombotsvakwa gofandi yekuti aindiswe kuZimbabwe bhodhi yake, mari ikareiziwa, so vazokwanisa kuti vadzose bhodhi yake agoitwa buried kuZimbabwe. Pane akamubatsira zvikuru ari kutendwa nenyika yese anonzi Desire Muloyiwa. Saka changoverenga post yaaisa pano ati, my name is Desire Muloyiwa. I'm a funeral director at Claremont Funeral Services. Last month, Facebook was awash of sad news on the passing of Miriam Rusike, a Zimbabwean citizen in Mexico. As I was going through your post, I shared the story to my wife, and she advised me to try if I can render my service to repatriate the remains back to Zim. Surely I gave a trial once. I reached to the family. Takunda, her son, directed me to his uncle Jonathan. We made arrangements and he gave me permission and rights to contact Casaro Funeraria in Mexico, and I spoke straight to the CEO. He transferred me the documents and I intervened to speed up on the Zimbabwean side. Past month, it was a busy schedule for exchange of documents. Today, 9 August, I received Miriam's remains at RG Airport and made her wish to join her family and friends back home. She is finally in Zimbabwe. Burial is tomorrow in Epworth at 2 p.m. Makomo Cemetery in Epworth, kureva nhasi. So tichitaura zvaizvezvi, Miriam Rusike radzikwa kuEpworth finally after a month vachiedza kuti adzoke kuZimbabwe. Tinoda kutenda kune avo vakacontributa towards GoFund na ava vagona veClaremont kurepatriate body. Guys, let's keep on spreading the love. Dana akabudira kusvika kuAmerica, dei tichitaura zvino.